Makadi muri Zimbabwe. Ndini wenyu Mukoma Love Mo. Ndafamba muzora nhasi ndikauya mukati memusha uno mune mwana arimo akabarwa ane urema. Mai vakatifonera vakatitsvaga kutiwo muri Zimbabwe munzwewo dambudziko rawo mamiriro arakaita, vachikutsanangurirai kuti zvakamira sei, zvikumbofamba sei mukati mekurarama kwavo. So panguva inei ndoda kuti muri Zimbabwe musangane namai. Mama makasimba here? Tinofara hangu makadiwo. Tiripo. Mukazivisire muri Zimbabwe kuti munonzani? Ndinonzi Florence Jumbe. Alright. Ko zita remwana? Anonzi Moses Jumbe. Alright. Mukazivisire muri Zimbabwe kuti dambudziko renyu rakamira sei? Ndinotenda dambudziko rangu rakamira rakadai so. Ndine mwana anonzi Moses Jumbe. Akaita cerebral palsy. Akwanise kufamba, anongogara chete asi anokwanisa kutaura. Kubva nyaya yake ichitanga kanzi anofanira kutoona kuti anofanira kuenda kuchikoro. Aenda kuchikoro yese akaita ndokuchinzi anofanira kuenda kugrade 1. Nzvimbo yekuti aende kugrade 1 ndakaitsvaga ndikaiwana. Akaenda temu yekutanga ndichitsvagawo kuti mari dzechikoro dziwanika. Zvino apa yatemu yechipiri zviri kudiwa kuchikoro handichakwanise kuti ndizviwane nekuti miri yanga isiri kuita zvakanaka. Zvinodiwa kuchikoro kwacho kubva pa mari yechikoro, school fees, svika nemayunifomu nezviri kudiwa zvese zvinokwana $100. Saka pari zvino handitorina kana pekutangira. Upenyu hwacho hunenge hwakangondomerawo. Ndinotorarama nekuita mapati time ekuvachira vanhu, kuvacherera mvura, kuti nditsvage basa rekuti ndiite. Mwana handina wekumusiira. Ndo mararamiro andiri kuita. Alright. Uyu ndiye Moses handiti? Uyu ndiye Moses. Alright. Ane makore mangani? Ane 8 years. Alright. Saka grade 1 yamataura kuti akaenda grade 1 first term ndakwanisa kumuendesa second term. Ndezvegore ripi? Ndezvegore rino. Wokurota akatenga gore rine? Alright. Maimuendesa kuchikoro kupi uyezve zvanga zvichifamba sei, zvanga zvichiita here, chii chainyatsoitika? Kuchikoro kwaanga ari kuenda kwanga kuri kuSouthampton Jairus jiri muno muHarare. Side kuhospital, kuHarare hospital ndo pane chikoro chacho. Anogara ipapo. Vana chiremba vanowanika zvigare ipapo. Saka ini ndainomuonawo weekend. Ndoya vanotendera kuti munoona mwana. Ndo mamiriro zvakaita. Alright. Zvakanaka. Ndakaida kuziva kuti mati kuJairus mati kuchikoro unobhadhira 150. KuJairus jiri kunotobhadhirwa futi mari? KuJairus jiri kunotobhadhirwa futi mari $40 nemayunifomu avanoda ikoko nezvose zvinodiwa ikoko. Saka zvinongokostawo $100 kuti zvikwane. Alright. Asi mamutoni matsamba acho? Vanokunyorera ipa vanovhara. Alright. Saka ndichazoita kuti nditore picture ndizorisa pavidhio kuti muri Zimbabwe inge ichiona nekunzwisisa. Alright. Pavana ari apo pane mumwe mwana wenyu futi? Uyu ari apo. Alright. Saka kureva kuti imimi as long as mwana muchigara naye pamba hamugoni kufamba kuenda kure nekuti hamugoni kusiya muzi ari ega? Ndo zviripo. Saka kureva kuti munhu akakutsvagirai basa zvakaoma kuti musiye vanhu? Zvakatooma nokuti handina wekusiira uyu. Muri Zimbabwe muri kuzoona hanzi mbudzi kubarira pavanhu kuti itanzirwe imbwa. Zvamuri kungoona hama dzangu, inyaya inorwadza, inyaya inosiririsa. Mama ndanga ndisina kubvunza kuti baba vari? Baba vevana vakafa 2020. Vakashaya. Zvakaoma muri Zimbabwe. Inyaya inorema, inyaya inorwadza. Zvinorema. Saka izvi zvamuri kuti mukuita mapeace job zviri kukwanira here kuti mubhadharo kana rendi
chikafu pekutangirawo kuti chikafu rent chichi zvinenge zvakatooma, unotongotiwo unoshandawo nezviripo zvawawana panguva iyoyo, asi kurarama kwacho kunenge kwakaoma. Alright. Izvezvi ndachikumbira kuti muzivise mhuri yeZimbabwe kuti type yerubatsiro rwamunoda rwamukutarisira kuti maybe ndikabatsirwa panoti 1 2 3 zvingaite ukakundirerukira mukati mekurarama kwangu. Chekutanga Moses akawana zvinodiwa kuchikoro, mari yechikoro nezvinodiwa, nemari yekuti ndikawanawo ndohodha ndichitengesa ndinokwanisa kurarama zvakanaka. Zimbabwe kuti hodha muchitengesa zvinogona kubatsirai kuti munokwanisa kuona mwana nguva yamunoda. Alright. Asi ndichiona mwana matane 8 years kureva kuti pane pachidiwa uche. Ndizvozvo chaizvo. Alright. But macrashes vadika anoshandira macrashes. Ndinenge ndichitoona kuti chero ikatongoita wheelchair iri nani, nekuti kumutakura ndichiendesa kutoilet ndichitakura kana tikanzi tikuda kufamba kubereka kwangu ndinetsa nekuti akura. Alright. Apa mune vairi. Aish. Yeah. Mhuri yeZimbabwe muri kungoona nyaya tinayo inyaya inorwadza, inosiririsa. Amai vachema kuti mhuri yeZimbabwe ndioneiwo dai mwana awanawo wheelchair, dai vawanawo anogona kuvapa start. Vari kuti aiwa havasi kukumbira kuti aiwa ndipe hove, vari kutokumbira chirauro chekuti mukavapawo chirauro vanozopotawo vachiita se vachiraura vachikobikira mhuri. Saka izvezvi chavari kukumbira ndechekuti dai magonawo maikwanisa. Tikumbira mbonyarira boys vanokwanisa kungovapawo mari kuti vatangewo kabhizinesi kavanoita, uyezve nekuti mwana adzokere kuchikoro. Izvezvi ndimepara ndinyaro ndichaisa pascreen kuti mhuri yeZimbabwe munge muchiona kuti kuchikoro kwacho kuri kutarisirwa zvipi nezvipi zvinodiwa. Mai vari kuti vararama nemapeace job ndo anovararamisa. Zvamuri kungoona mumba mamirira zvakaita situation munogona kuinzwisisa kana muchinge maiona. Hama dzangu, chishuwo ndechekuti ane mwoyo unoda dai unokutambanudza Mozi akwanisa kudzokera kuchikoro, Mozi akwanisa kuwana wheelchair yekuti akwanise kufambawo nayo. Izvezvi anenge achigara mumba anomirira kusimudzwa, anomirira kutakurwa kuenda kutoilet, kureva kuti akanonokerwa anogona kungoitirawo paanenge akagara ipapo nekuti haanawo simba rekuti akwanise kuenda aenda kutoilet. Ameno mama, chiremba angakati mwana ada kuoparetwa here kana kuti adaitwa sei? Ndanzwa wedhi ramataura ndarikanganwa wangu ramataura muti ndo chimwe chakadiagnoswa mwana. Haana here kupuwa masajizi nekuti mwana anogona kuoparetwa kana kudai kupuwa emotion besides zvaphysician. Ikoko handina kukwanisa kuzosvika nekuti mari dzinosvika chiremba handina, asi dzikawanikwa mwana anotenderera kuti aenda kwachiremba wekudzai kuti anoitwa operation here kana kuti zvii zvinodiwa vaiko. Alright. Yeah. Muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe. Ini ndaedzawo kuti ndicheke ndione ndizivise ruzhinji rweZimbabwe upenyu hwekurarama vamwe vanhu muZimbabwe. Mama, ndachikumbira muzotaura nhamba dzenyu dzefoni muna yandiri muzotaura nhamba dzenyu dzefoni, uyezve mundudzo nzvimbo inei papi vanokwanisa kukuwanai, vanokuwanai papi vanoda kukuonaiwo, vanogona kunge vane zvishoma zvavanenge vanazvo zvavanoda kubatsira nazvo. Ndinotenda nhamba dzangu dzefoni net 1 0716 394 118. Handisati ndatsvaga hangu laini rebhadhi, asi ndinoshandisa remunun'una wangu ndo rine ecocash. Dzinoti 078 735 485 ndo dzebhadhi. Dzamuti dzemunun'una dzinokusadzira kutanga Youth Chumbe. Alright. Mungandiudzawo adresi kana kuti vanokuwanai sei?
maybe munada kusangana nemibhizi munhu vanoda kundiona ndiri kuairport overspill vakangoti pataedzwa ndopavanondiwana ndio zitari pamushakana alright muri Zimbabwe mukuzviona ndikatora mukana kutaura namukoma Mose tichizwawo zvavanotaura tingapedze kupai nyaya tisina kutaura nemuridzi wenyaya tichifamba sei. Alright. So maita sei kuchikoro, maidzidzei kuchikoro? Oh. Alright. Kupa kuenda kutoilet maita sei, waitakurwa zveifamba sei? Alright. Yeah, ita basa. Yeah, muri Zimbabwe ndongoma Jose vandiri kutaura navo vachitiudza kuti zvaifambawo sei kuchikoro. Zvamuri kungoona tati hatingaite vhidhiyo tongotaura namama tisina kutaura nemuridzi wenyaya kuti nyaya iri kufamba sei. Saka ndinenge ndichiratidza mapictures nemamwe mavhidhios avo kuti ngoma Jose ngoma Mose life yavo yakamira sei. Chimbozama kumusimudza to pamusimudzai ndoti vanhu vanyatsoone kuti zvakamira sei. Alright. Saka makumbo ndo asina simba. Masimba rekuti anokwanisa kumireka. Eish, yeah. Alright. But akazowana macrashes angona kuita futi. But uchende ndikuona yakanaka andisika. Alright. Eish, alright mudzikise henyu anorwadziwa. Alright. Eish. Yeah, zvakaoma. Saka iwewe Jose Mozi une zvauda kuudza here vanhu? Zvauda kubatsirwa nazvo? Taura tini. Uda mota? Oh, coaching. Oh, alright. Aiwa, tichazama kuti vanobatsira vakwanise kubatsira. Yeah. Muri Zimbabwe zvamuri kuona muno ndomba mamai Mozi. Zvamuri kuona situation iripo ndo mamiriro akaita mumba. Zvinhu zvakaoma kusikuda asi inyaya yekuti kutoshaya simba rekushanda vanaro, but kuti vasiye vana vachiti vakunoshanda mwana wacho vanhu kumusiya naye. Ndanzwa kurwadziwa zvikuru. Ndimo mumba mavo vanotongoshandisa 1 room vari kuAirport kunonzi kuoverspill. Pane kadhasti kari paseri apa pechikoro chinonzi chikoro chinonzi Pataedzwa. Padhuze nepataedzwa ipapo musazopfuurira kusvika kubooster kumune mapfuurira panonzi Pataedzwa. Munovawana vari ipapo. Saka ngatingobatsirei hama yedu iri mudambudziko risiri rekuda. Nyaya iyi yasiyana dzimwe nyaya dzinonzi munhu ngaazvishandire ngadai. Varutitsimba ndinaro, varutarwa peace job ndo ari kuvapa kuchengeta vana. Saka ndizvo zviripo. Maiguru ndichakusiyira mari yongoti mukatengawo wana chihupfu nemafuta zvinenge zvizo munombobatsirikanawo mazuvawo mashoma. Saka pari zvino I think taura zvakawanda. Tichange tingozivisa muri Zimbabwe kuti zvakamira sei. Tinotenda nekuuya kwenyu. Tinokuwanirei nyasha. Tinotenda Mwari vakuchengetei, vakupe upenyu.